Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadini, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackvue SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackvue online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackvue online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Kuwaye kunamata moyo unofawa Touya kuna Jesu onesi wedu Nekutenda touya kuchishangu chedu Ora pawa makaneta Shakana kakuwayo Mukuna mata Tino komborerwa Ora pawa makaneta Shakana kakuwayo Guwaye kunamata Tenzi oswedera Anetsitsi kunzwa wana Bachichema Jesetino jisa Pamakumo ake Ora pawa makaneta Shakana kakuwayo Mukuna mata Tino komborerwa Ora pawa kaneta Shakana kakuwayo Guwaye kunamata Apawano yetwa Toisa kuna tenzi Pano batira Nemoyo wekunzira Ogisajineto Ora pawa kaneta Shakana kakuwayo Mukuna mata Tino komborerwa Ora pawa kaneta Shakana
kakuwayo panguwa yemnamatwa tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo orapa wakaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakaneta zvakanaka kuwayo. Kwaziso kwamuri mose vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari nemukana wavatipa zvekare wekuti tigone kudzidza zvimwe zvezveukuru hwavo. Pane dzino nguva tinoda kuti tidzidze takanangana nedingindira ratiri kufamba naro mukati mesangano redu rine musoro wenyaya wekuti I will go, ndinoenda kana kuti ndichaenda. Kuridziro iri kuuya kwatiri ndeyekuti munzvimbo dzose dzatiri, pose patinenge tiri, deno tawana mukana wekuti tive tinokoverana nevamwe pamusoro pezveukuru hwaMwari. Muzuva ranhasi tichatarisa musoro wenyaya unoti usanonotswa pabasa iri. Usanonotswa pabasa iri. Tichatarisa nyaya yatinowana kubva kuna madzimambo wechipiri chapter 4 kubva pavhesi ya8 tichidzika. Ndichaverenga imwe makateerera. Zvino mumwe musi Erisha wakapfuura napashunemi pakanga pagere mukadzi wakakurumbira. Iye akamugombedzera kudya zvokudya. Zvino nguva dzose kana achipfuura napo waitsaukirako kuzodya zvokudya. Akati kumurume wake, tarirai zvino ndinoona kuti uyu murume unosipfuura nokwatiri munhu mutsvene waMwari. Ngativake kamuri duku pamusoro porusvingo, timuisiremo mubhedha netafura nechigaro nechigadziko chomwenje. Zvino kana achinge achiuya kwatiri agotsaukiramo. Mwari ngavawedzere chikomborero pamusoro peshoko ravo. Pano tiri kusangana nemukadzi mushunemi. Zita rake hatina kupiwa, asi chatinoudzwa pamusoro pemukadzi mushunemi ndechekuti wakanga akakurumbira. Kuti anga akakurumbira pane zvipi hapana zvinotaurwa neshoko raMwari. Mukadzi uyu akakurumbira kudaro, anoti kumurume wake, tarirai, ndinoona kuti uyu murume apa achireva Erisha munhu waMwari unosipfuura nokwatiri, munhu mutsvene waMwari. Ngativake kamuri duku pamusoro pemba porusvingo, timuisiremo mubhedha netafuro nechigaro nechigadziko chemwenje. Nyaya iyi tiri kusangana nemukadzi mushunemi. Rangarirai dingindira rinoti ndinoenda kana kuti ndichaenda mukati mebasa. Uyu ari kupinda mukati mebasa raMwari, asi haasi kupinda semuparidzi, haasi kupinda semuimbi. Iye ari kuona munhu waMwari ari mukati mebasa raMwari, obva atora mutoro wake wekuti ati ini zvekuparidza pada hazvisi zvangu, zvekuimba pamwe hazvisi zvangu, asi kana zviri zvekuvaka rusvingo rinogara munhu waMwari, izvozvo ndinogona kuzviita. Semukadzi akanga ari submissive enough, anoenda kumurume wake, haana kuita fungira mumwoyo, kungoita baba vemusha vasingazivi, asi unoenda kuna baba woti murume wangu ka munhu uyu unosipfuura nokwatiri uyu munhu waMwari. Saka nokudaro isu ngatichimugadzirirai pekuti kana achipfuura pano agowana pekuti ava anozorora. Vakakomborerwa vakadzi vakadai mukati memisha yavo, vanoti kunyange vari mukati mebasa havangomuki vari kwavanenge vari,
varume vavo vasingazivi, asi vanotaura vagokumbira mvumo yekuti vagone kupinda mukati mebasa, kunyange rikava basa rechechi, asi pamushavo pane musoro uripo. Saka musoro ngauzive kuti kunyange ndiri mukati mekuvhangera, kunyange ndiri mukati mekufamba ndichiparidza nezveshoko raMwari, mukati mewitnessing, handingofumi ndakainda kwandiri kuinda, aiwa bodo, asi kuti ndinosuma Baba vari pamusha. Mwari ngavavongwe. Tikaverenga pavhesi ya11, zvino mumwe musi akasvikapo akatsaukira kukamuri iyo duku akandovatamo. Akati kuna Gehazi muranda wake, dana mukadzi uyu muShunemi. Wakati amudana, iye akamira pamberi pake. Akati kwaari, chitaura kwaari zvino uti, tarirai makatichengeta zvikuru kwazvo, zvino tingakuitire ivo? Munoda kuti tikurevererei kuna mambo kana kumukuru wehondo here? Iye akapindura akati, ndigere hangu zvakanaka pakati pevanhu vangu. Vana vaMwari, apo tiri mukati mebasa, tiri kusangana nemukadzi muShunemi ari mukati mekuvhangera, ari kudavira kubva apo Jesu anenge achikokera vanhu kuti ndianiko wandingatuma mukati mebasa. Iye woti ndiri pano, nditumei. Asi inini pandiri kupinda mukati mebasa, ndichapa zvokudya, ndichapa pekuvata muranda waMwari, uye zvakare ndichamuchengeta. Regai nditaure ndichiti kune nzira zhinji dzatinogona kuinda nadzo, kune nzira zhinji dzatinogona kupindura rukoko rwekupinda mukati mebasa. Vamwe vachava vachengeti vevaparidzi mukati memisha yavo, vamwe vachabikira vanenge vari mukati memazunde vanenge vachipinda nevhangeri mukati menzvimbo dzinenge dzisati dzazivikanwa nezvaJesu. Regai nditaure ndichiti hatishandisi nzira imwe chete mukati mekuenda nebasa, asi zvatinoita tinoasesa, toona kuti patiri ndepapi patinogona kupinda, ndepapi patinogona kusevenzesa kuti tigone kushandira Mwari zvizere. Saka mukadzi muShunemi, Erisha apiwa mukana wekuti awane pekuvata nepekuzorora apa ari mukati mebasa. Mukadzi ari kuzviita izvi asingatarisiri kuwana chauviri. Tarirai mhinduro yake pavanoti tichakuitirai chiko pamusoro pezvakanaka zvamakatiitira. Mukadzi unoti, haisva, ndigere hangu pakati pavanhu vangu. Vakakomborerwa vanoti vari mukati mebasa iri havatarisiri kuwana chauviri, havatarisiri kuti kana ndichinge ndadai ndichaitirwa chokuti nochokuti. Mukadzi muShunemi unoti, hongu ndapinda mukati mebasa, hongu ndabatsira vanhu vaMwari, asi handitarisiri kuti mukuita basa iri ndichawana cheuviri. Regai ndikurumidze kutaura nditi vanhu vazhinji vakati vapinda mukati mebasa rekushandira Jehovha vakakuunika zvikuru nekuti zvavaitarisira handizvo zvavakazowana. Saka regai nditaure kuti apo tiri kuvavarira, apo tiri kukokwa mukati mebasa, ngazvipinde mukati mepfungwa dzedu kuti Jehovha, tamisai pfungwa yekuwana zvinobatika apo tinenge tichibata basa iri, kuti vhangeri renyu risashorwa, risaite sekunge vhangeri rekuti titsvake zvinhu mukati meupenyu hwedu, asi kuti vhangeri yeushe igone kuparidza kumarudzi ose nekunyika dzose kuti kuguma kugosvika. Regai tidzike nenyaya yedu pavhesi ya15. Iye akati, mudane. Wakati amudana, iye akamira pamukova akati, nenguva ino kana gore rapera uchafungatira mwana. Iye akati, kwete ishe wangu munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Mukadzi akava nemimba akapona mwanakomana nenguva iyo pakupera kwegore, sezvakanga zvataura Erisha kwaari. Zvino mwana wakati akura, akaenda mumwe musi kuna baba vake kuvakohwi. Akati kuna baba vake, musoro wangu, musoro wangu. Ivo vakati kumuranda, mubereke uende naye kuna mai vake. Iye akamutora akamisa kuna mai vake, akagara pamabvi avo kusvikira masikati makuru akafa. Ivo vakakwira vakandomuradzika pamubhedha womunhu waMwari, vakamupfugiramo vakabuda. Vhesi ya22, akadana murume wake akati, nditumirevo mumwe muranda nembongoro imwe ndimhanyire kumunhu waMwari ndigodzokazve. Vhesi 23, iye akati, unoda kuendereiko kwaari nhasi? Hakuzi kugara kwomwedzi kana Sabata.
Iye akati hazvine mhosva. Zvino akaisa chigaro pambongoro. Akati kumuranda wake, uifambise ipfuurire mberi. Rega kundinonosa pakufamba, asi kana ndikakuvudza. Jehovha wakatendeka. Erisha unoti hongu kumukadzi muShunemi, imwe hapana zvamuri kutarisira nekuda kwebasa rakanaka ramatiitira, asi nenguva ino gore rinovya imwi muchange muine mwana. Zvikanzi nguva inofamba, mukadzi unobata pamuviri, mwana unoberekwa. Mwana waberekwa unokura. Mumwe musi mwana akura, unoenda kuna baba vake nekuvakohwe. Asvika unoti kuna baba vake, musoro wangu, musoro wangu. Baba vanoti kumuranda, tora mwana unopa mai vake. Mwana unosvika kuna mai. Zvikanzi mai vanomutora vobva vamuisa pamabvi avo. Ava masikati, mwana anofa. Regai nditaure kuti vana vaMwari, hazvireve kuti kana tiri mubasa raMwari hapana matambudziko atichasangana nawo eupenyu huno. Vanhu vazhinji vanofunga kuti kana tichinge tazvipira kushanda mukati mebasa raMwari, zvochireva kuti hatisisina madambudziko atinosangana nawo. Aiwa, madambudziko tinosangana nawo. Tarirai muenzaniso uri pano. Mukadzi muShunemi anga asina mwana, aitirwa nyasha. Jehovha vabva vamupa mwana. Mwana uya avapo. Zvekubikira Erisha nekumupa pekuvata hazvina kumisa rufu remwana mukomana uyu wavakanga vapiwa sechipo. Regai nditaure nditi kuvana vaMwari, apo tiri mukati mebasa, ngatisatarisirai kuti nzira yedu yeupenyu ichangova mutserendende nekuti tava kufamba nevhangeri. Nzira yedu yekurarama muupenyu huno ichafambika nyore nekuti tiri kuwana nguva yatinozvitsaurira panguva dzedu kuti tinoita witnessing, kana kuti tiri kuwana nguva dzekuti tipinde tichibatsirana nevamwe vanoshaya mukati menharaunda. Mukuita zvakanaka, izvozvo hazvidzivisi kuti tisasangana nematambudziko. Wakanga aita zvakanaka uyu, kuvakira munhu waMwari imba, kumugadzirira tafura kuti anyatsogona kuti anzvere magwaro zvakanaka, kumutsvakira nomwenje kuti agone kuvona pakurava. Asi rufu rwakamushanyira. Mwana unogara pamabvi pamai vake. Masikati anosvika, mwana anofa. Mwana afa, anokwira naye mukati memba yemunhu waMwari. Ndogara ndichibvunza mubvunzo uyu kuti zvino dai akanga asina kuvakira Erisha imba, musi waakanga atarisana nechitunha, ungadai akaisa mwana kupi? Regai nditaure kuti apo tinobata mukati mebasa iri, tichiisa maresources edu mukati mebasa raMwari, tiri kutoita kubhenka kuna Jehovha. Kana nguva yasvika, Mwari vachatitendera kuti tive tinogona kubhengenura zvikomborero izvozvo. Paakazviita, wakanga achiitira muranda waJehovha Erisha. Asi pane ino nguva unoshandisa mudziyo umwe chete kuti agone kuisa chitunha chomwana wake. Unodana murume wake mukadzi uyu, obva amutiye, nditumireivo muranda. Muranda unouya, murume wake unotombobvunza kuti unoda kuendereiko kumunhu waMwari? Harisi Sabata kana kugara kwomwedzi, asiye unoti hazvine mhosva. Regai nditaure kuti musoro wenyaya wedu tiri kuiwana pavhesi ya24 paanoti kumuranda, uifambise ipfuurire mberi, usandinonosa pakufamba, asi kana ndikakuvudza. Imimi chii chiri kukunonotsai pakufamba pabasa iri? Imi manonotswa neiko pakudavira kurukoko runouya? Apo Jesu ari kuvunza, ndianiko wandingatuma mukati menyika kuti ava anosevenza, ava anopinda mukati mebasa rekukukira vazhinji kuti vauye kuriponeso? Zvikanzi nomukadzi muShunemi, fambisa mbongoro, usandinonotsa, asi kana ndikakuvudza. Kweimwi baba manonotswa nei kuti mupindevo mukati mebasa iri rekuvhangera? Kweimwi mai manonotswa neiko kuti muzvimisire kuti muve munopindavo mukati mebasa rekuvhangera? Kweimi sisi, kweimi bhudhi, chakunonotsai chiiko
kuti muve munopinda mukati mebasa iri. Musanonotswa pakufamba nevhangeri. Mukadzi muShunemi unoti handisi kuda kuti undinonotse. Fambisa mbongoro. Shuviro yangu ndeye kunosvika kumuranda waMwari. Usandinonotsa pakufamba. Asi kana ndikakuvudza, muchaona kuti mukati mekubata basa raMwari tinosangana nematambudziko akasiyana-siyana. Vamwe vanoti mushure mekunge vati voregai ndimboita shungu nekuparidza vhangeri, vanowana vanokuunisa, vanouya vachitaura zvakasiyana-siyana. Vamwe voti aiwa, maakuda kuzvibatira pamusoro vasikana. Isu takabvira naro kare iri shoko iri. Vhangeri iri nderekara risira nhasiri. Dzikamai rwendo rurefu. Ini ndiri kungoti usanonotswa pakufamba. Imi muri kunonotswa nei? Mabasa ere enyika ino. Muchaona kuti nekuda kwekuoma kwaita upenyu, vanhu havachangomiriri masalarizi kubva kumabasa kwavari. Vanoshanda icho neicho, maprojects awanda avanenge vachivona kuti deno apa ndadai, deno apa ndadai. Zvoita kuti nguva yekuti tizvimisire samaKristu, yekuti titi nguva iyi takaisa parutivi, kuti tive tinoita basa raMwari, inoita sekunge inoshayikwa. Imi chii chakunonotsai mukati mebasa? Idzidzo here vasikana navakomana? Nguva zhinji mune muchingobatikana nema-online lessons, nema-assignments, nema-mid semesters. Musanonotswa nezvepane rino pasi. Musanonotswa pakufamba. Chiko chinoita kuti tinonotswe, kuti tinzwisise nyaya iyi zviri nani. Regai ndiende pana Marko chapter 10, apo tinosangana naJesu achisvinudza Bhatemio bofu rakanga riri paJeriko. Ndichaverenga kubva pavhesi ya46. Vakasvika Jeriko. Zvino vakati vachibuda Jeriko navadzidzi vake navazhinji zhinji, Bhatimio mwanakomana waTimio, raiva bofu riri rombe, wakanga agere panzira. Iye wakati anzwa kuti ndiJesu weNazareta, wakatanga kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare, asi iye wakanyanya kudanidzira kwazvo, achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwireiwo ngoni. Ipapo Jesu akamira, akati, mudanei. Vakadana bofu, vachiti kwariri, tsunga moyo, simuka, unokudana. Ipapo akarasha nguvo yake, akasimuka, akaenda kuna Jesu. Ichi chinogona kuva chimiro chevamwe vachiri kufunga kuti toinda here mukati mebasa, kana kuti tombomira. Topinda here mukati mekuvhangera, topinda here mukati mecommunity service, topinda here mukuidentifya nherera kuti tigone kuwana vatinobhadharirawo fees. Topinda here mukati menharaunda dzatigere, toasesa manidzi emunharaunda dzedu kuti tigonewo kuona kuti tinovabetsera sei. Dzidzai pana Bhatimio rombe. Bhatimio anodanidzira, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Zvikanzi vanhu vakatoda kumunyaradza, asi mukunyaradzwa imomo iye ndiye paakanyanya kudanidzira kwazvo, kutoti mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwireiwo ngoni. Ngatisanonotswa ine vanhu mukati mebasa. Patinonzi aiwa dzikamai, isusu ipapo ndio pataifanira kutonamatira mweya wekuti Mwari, zvatakaita zuro zvitori zvishoma, kana angava maresources kana dzingava mari, kana chingava chikafu, Mwari wedzerai, nekuti rwendo runo hatisi kuda kubatsira 3 kana 4, asi toda kunobatsira 10 kana vanoraudzira. Musanonotswa. Vanhu vamwe chete vakanga vachitodiscourage Bhatimio kuti iwe nyarara, ndio vanhu vamwe chete zvakare vakati Jesu amira odana Bhatimio kuti amubetsere, vanototaura kuti tsunga moyo unokudana. Ndio zvazviri nekuti tichiri panyika. Tinosangana nezvinokuunisa, asi ngatisabvumai kuti zvitinonose. Ko imwi manonoswa nei kuti muve munopinda mukati mebasa? Musanonotswa pabasa iri. Minda yaibvaka, asi vacheki ndivo vashoma. Ko imi madirei kuti vacheki varambe vakashomeka? Imimi muripo.
Tinodanwa mukati mebasa hama vadiwa. Tinodanwa mukati mebasa iri. Jesu unoti pana Matthew chapter 28 pavhesi ya 18 zvichidzika zvikanzi all power has been given unto me. Simba rose ndakapiwa. Saka isu chinoita kuti tichinonoka kudavira rukoko ruchi. Vakakomborerwa vanonzwa apo Jesu anenge achidana. Muimbi wehymn 163 unotaura kuti inzwa Jesu odaidza. Ndianiko achapinda mukati mebasa? Anoti tenzi ndiri pano ini nditumei. Regai nditaure ndichiti vana vaMwari. Mwari mukuziva zvavakaisa matiri. Ivo ndio vanotigonesa mukati mebasa iri. Basa nderavoka. Ndosaka vachitaura pfungwa yekuti simba ndakapiwa. Ndogara ndakataura pfungwa yekuti munoziva Jesu ka haana kuda kutaura nyaya yekuti all power has been given unto me. Mushure mekunge asati aenda pamuchinjiko. Asi unomirira kuti mushure mekunge amuka kubva kuvakafa. Mushure mekunge akunda muchinjiko. Mushure mekunge ati rufu kukurira kwako kuripiko. Rumborera kukunda kwako kuripiko. Ndo paanoti kuvadzidzi vakanga vasingachanzwisisi. Jesu amuka unoti kuvakadzi vaya paguva. Indai munoudza vadzidzi kuti ngatisangane eGarirea. Asvika Garirea ndo paanotaura kuti all power has been given unto me. Endai naizvozvo. Ndo shoko ratakasirwa. Saka dai Jehovha vanga vanotibatsira vanhu vaMwari. Apo rukoko ruri kuuya rokuti tive tinopinda mukati memunda maji waJehovha. Mukati mekushandira Mwari ngatisanonotswai nezvatinofunga kuti zvakakosha. Ngatisanonotswai nezvakatikomberedza. Chedu kuti Mwari munoziva zvamakasima mukati mangu. Izvozvo nditenderei Jehovha kuti ndive ndinopinda mukati mebasa. Ndigogona kukushandiraiwo. Dai Mwari vanga vanotibatsira. Sedzimhuri tine zvizhinji zvataigona kuita. Sema individuals tine zvizhinji zvataigona kuita. Mukati memabasa matiri. Mese matinofamba nevese vatinosangana navo. Hechino ichi tsvambe. Inzwai Jesu odaidza. Muchabvumira here zvenyika ino kuti zvikunonotsei kuti muve munopinda mukati mebasa iri. Mwari vekudenga vatibatsire apo tiri kupinda mukati mebasa. Varipo here vanoti Mwari nguva zhinji ndichifunga kuti pamwe pane vakatomisirwa basa iri. Ndichifunga kuti pamwe ndire vakatsanangurwa. Asi inivo handidiwo kunonotswa pakukubatirai. Kana iri shuviro yenyu simudzai ruoko tigova nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Kuna baba vedu anodikanwa vari kumusoro kudenga. Tinokutendai Mwari nekuda kwechidzidzo chatanga tiinacho. Tibetsere ivo kuti zvepane rino pasi nezvatinosangana nazvo muupenyu huno zvirege kutinonotsa mukati mekukubatirai nekuti tanamata muzita raJesu muponesi wedu. Amen. Ungatore akapasi nerufaro rwaro rwese asindire yangu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rwarukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu anondinyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndione kufara kwake kondifadza munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru
chitsidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rorwakakomba chitsidzo cheupenyu tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rorwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rorwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rorwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rorwakakomba chitsidzo cheupenyu.